Hello family, it's your boy Mia OG and you're welcome to Celebrity Gossip Exclusive. If it is your first time to come across this channel, please don't forget to subscribe, like and share. Mana so nasina wenyanya iri kupisa ya mkoma stana andizoti chichinombetika kuna mkoma stana nema marriage zao na olinda imwe marriage futi yakadzakwa zvikaenda. This time nemukadzi wawanga wanaye wechitiwa angane 23 years zvaendwa futi. Zvinonzi mkoma stana vasiwa vasina kana chinhu, vasiwa varombe, vasiwa vatsuro yemubhuku, mukadzi aenda neproperty yese havasina kana chinhu. Vadzokera kuzero. So amana mkoma stana vasiwa vari pazero, vasiwa vari kuground. Amana one mkoma stana is around 41 if I'm not mistaken. Ende munhu wanga achidanana naye munhu angari mukadzi wawane 23 years. Vana vanenge vachiri mature, vana vachida kufara, vana vasati varedi kukomita wamana. So don't forget to tell me what you think and subscribe to this channel. Please, family, please don't forget to subscribe, comment, more share, more like. But marriage, especially wakura mawane.